kubata mabhachi aMoses aJoseph. Toda kubata mabhachi aJoseph. Mukurarama mukati muupenyu. Tinosangana nezvakawanda. Zvakasiyana siyana. Toda kutry kubatsira generation yanhasi, generation yamazuva ano. Because the .com generation kai inokurumbidza kuita give up. .com generation kai inoda zvinhu zvechimbi chimbi, zvinhu zvenhau, zvinhu zvenhasi. Kana kuri kubudirira vanoda kuti zvobva zvatoitika ipapo, kana kuri kudanana vanobva tororana nhasi. Saka imi Mr. Chaplin toda kuti mutibatsire panapa. Ndaiverenga pamusoro paJoseph. Ndakadzidza zvakawanda pamusoro pemabhachi aJoseph. Kutanga wakapfeka bhachi remakala hobo. Rwepiri akapfeka bhachi rekuva muranda kumba kwaPotifa. Bhachi rokuva mitirongo apomerwa namai Potifa. Then abva ipapo akazopfeka bhachi rokuva governor munyika yeEgypt. Saka Chaplin ndoda kuti mutaure kuvanhu even vakuru vacho pamwe pacho zvinombooma, but munhu kana ukasanzwisa bhachi rawakapfeka panguva iyoyo unogona kurasa chinamato, unogona kupererwa kana kutozviuraya chaiko. A point of giving up. Saka toda kuti mutiudze imimi advice yenyu yamungada kupa kuvanhu pamusoro pemabhachi aJoseph. Muchingofananidza mabhachi iwayo. Totanga neripi mukuru? Ngatitange nebhachi remakala hobo. Bhachi remakala hobo rokutanga rakasonora rakagadzirwa nababa vake. Iroro agadzirirwa bhachi iroro. Bhaibheri shoko raMwari rinoti ndo rakaunza kuvengwa. Okay. Because uchiwerenga zvakanaka rinoti it was a jacket of different colors. Okay. Raragadzirwa nababa vake. Ndokubva vakoma vatanga kuvenga mwana nekuda kwebhachi ragadzirwa nababa. Zvoreva kuti hatred haine kuti waita mota kudzakawanda. Ruvengo runogona kutangira pazvinhu zvidiki. Tikatasa makore emukomana uyu by then anga ine 17 years. Ndobva atotanga kuwengwa at 17. Zvoreva kuti the devil knows what is in you even uchiri mwana mudiki. Saka anoda kukurumidza kukubata kuti iwe ufe mwoyo wako. Hello. Ubva wakurumidza kufa mwoyo wako. But ndinoda kutenda Mwari kuti zvenyasha ndezvenyasha hapana anozvibvisa. Amen. Vavenga bhachi. Bhaibheri shoko raMwari rinobva rati vakatadza kutaura naye zvakanaka. Mushure mebhachi obva arota. Bhaibheri shoko raMwari rinobva rati vakanyanyisa kumugodora. Vakaverenga mufundisi. Hello. Vakanyanya kuti every step yaunoita muupenyu vanorwadziwa kuti kune vanhu vanorwadziwa. Ende varwadziwa ava ndeveukama. Ndo panonzi arota hope dzake anotaurira madzikoma, otaurirawo baba vake. Bhaibheri shoko raMwari rinoti nababa vake vakamutuka vakati ihopei. Hello. Kureva kuti havana kutenderana nehope dzingaitaura kuti mwana achakutongai kana kuti imi muchainda muchinochengetwa nemwana. Rota ungasingapindirane nezvaiswa naMwari maari. So I'm talking to the generation of today. Kuti you are dreamers. Muri varoti. Kana warota whether ndiana ataura kuti ihopei, chiri mauri hachibviswe nokuda kwokuti watukwa. Because the Bible says baba vake vakamutuka. Shoko raMwari robva rati vakoma vakawedzera kumuvenga. But ndiri kuti inini uchiwedzera kuwengwa iwe weramba uchitsvaga Mwari. Ndo panodziva baba vanomutuma paya kuti enda unopa vakoma chikafu. Vanomona ari kure woti here comes the dreamer. Muroti. Wauya muroti. Yaari kuvengerwa iye haana mota yadrive. Haana manjoni yaagara. Kana imba haana. Ari kuvengerwa kurota.
Rota saka ndauya kuzobatsira vana vaMwari manherano kuti rega kuzvibvunza kuti vanondivengerei ndisina chinhu. Kusatova nechinhu ikoko kunotokuvengesa nekuti vanhu vanenge vachitoti achatikumbira kukafiwa achati muri kuinda here opinda mumota medu. But pamusoro pekuwengwa kwose Psalms chapter 189 verse 1 inoti kana Jehovha vari kurutivi rwangu hapana munhu vanonzi kana Jehovha vari kurutivi rwangu koma handingatyi munhu anganditi. Munhu ari kusanganisira vakoma, munhu ari kusanganisira vekubasa, munhu ari kusanganisira wawakadzidza navo, munhu ari kusanganisira vari kure newe. But ndoda kunyanyotaura pamusoro pedealing neruvengo rwemumba. Ndorunoputsa ya. Hello. Saka bhachi rokutanga rakanga riri ragadzirwa nababa. Saka indinotenda kuti bhachi rokutanga raunogona kuvengerwa ndere kungoti wakatsvaga nyasha ukatsvaga Jehovha. Iroro rinogona kutokuvengesa. Nokuti satidani vanodzura hatidani vauki. Saka rakagadzirwa nababa. Saka chakagadzirwa nababa chinovengesa. Alright, okay. Mababa here mfundisi. Saka kurava kuti mukurarama kuvengwa yagara chinhu chichatouya. Whether une zvawinazvo kana kuti hauna zvawati wanazvo. Shoko raMwari robva rati hazvibviri, it is impossible kuti zvigumbuso zvirege kuuya. Alright. But waunaye. Yes. Hello. Imakatsande, how are you? Nasi pari kupisa parapa. Nasi tiri kurova mabhachi 4 akapfekwa naJoseph. Anomirirei mukati meupenyu hwemunhu. Tanzwa panapa zvanzi bhachi rekutanga ndere makala hobo. Bhachi iri rakagadzirwa nababa vake. Kureva kuti baba vainyanya kumuda. Asi iroro bhachi ragadzirwa nababa. Rakapa kuti vakoma vamuvenge. Haana changa ainacho chinoshamisira, but bhachi iroro ndokubva azowedzera kurota hope pamusoro pebhachi. Ndobva vawedzera. Saka tiri kuti mfundisi, tiri kuti vachinyanya kukuvenga wedzera kurota. Hallelujah. Vachinyanya kukuvenga wedzera kurota. When they hate you more, dream more. Kurava kuti todzikisa giya rokurota. Ivo vachirwadziwa. Hatarota zvisoti. Zvenyu wakoma imi. Yes. And he was an innocent man. Sometimes we share pamusoro pezvatoda kuita innocently, not knowing kuti tatotsvaga vavengi. Sometimes you think kuti ndiri kutaurawo nemumwe wangu kana kuti mufundisi kana ndiri kutaurawo nemumwe munhu wemusvondo about zvandiri kurota zvotokwanisa kuenga. But as long as bhachi ragadzirwa nababa, kana Jehovha ari kurutivi rwako munhu angakuita. Naisoni Ncuve hanzi Chiwenga aripi ateerere chinonzi maridzo. Asati zvikuita zvavachiwenga panapa. Nasati zvikuita zvavachiwenga, but zvanzi bhachi ragadzirwa nababa kana kuti chipo chawapiwa naJehovha chinogona kuita kuti uve navavengi vachakuzonda. Even kurota chaiko zvanzi kurota kunopa kuti uite chivavenga. Hauna chavati wanacho, but kungorota bedzi. Alright, chaplain handemberi. Ndonyaya yatiri kutaura iyi mukoma kuti ukaona dzimwe nguva ini ndonyanyoparidza upenyu hwangu. Panguva yandakanga ndichifara zvangu ndichiita sei zvaita kunge vavengi vachona vashoma. Ndosaka uchinzwa vanhu vachibvunza mubvunzo kuti pandakatotanga zvekunamata ndo pakatanga miedzo. Hello. Kureva kuti paipa maitoenda kunonwa vanhu vanga handaiwa nepi muchitoimba nditori muedzo wacho handiziviwo. Saka muedzo unogona kusangouyawo pane muedzo. But pandakatanga kuda Mwari opposition yakatanga. But as long as uri kuita zvedenga wakatsigirwa naJehovha handeipa bhachi nyika inotanga kurwadziwa. Bhachi rechipiri avengwa navakoma. Kunoita muchinda anonzi Judha anomununura, anomureverera. Zvichireva kuti pana Judha apa pane secret imwe yatofanira kuziva semaKristu. Nokuti kuna Judha uko ndokundzinde rinozobva Jesu. Kureva kuti deliverance yedu savanhu kunyangwe nyika ikativenga iri kuna Judha. But Judha as long as Judha ari pakati, but Judha anoti tadirei kudaro. Inzwa language yaJudha. Haiti aiwa hazviiti what anoti tadirei kudaro.
kotadi kumukanda mugomba. Shoko raMwari roti behind what he was saying, aida kuzomubuditsa nerweseri. Saka ini ndinotenda kuti chero vanhu vakaronga vari 10, Mwari vanongogadzira mumwe chete anokuziva. Glory to Jesus. Chero vanhu vakaronga vari 20, Glory to Jesus. Mwari anongogadzira. Oh yes, chero vanhu vakaronga vari 50, Mwari ngaandidyarire Juda. Mwari ngaadyare Juda. Anongoti tare direi kudaro. Ngatisaurayai munhu. Amen. Satana. Amen, amen. Ropa rakachengetedzwa naMwari hariwereri zvekumhanya. Yes. Nokuti vazhinji vanga vatenderana vakoma kuti let's kill him. Yes. Tiuraye zvisote zvedu zvisati zvamupfugamira. Saka as you are a dreamer, unofanirwa kuziva kuti pane vari kuda kuuraya chiroto chako. Saka kana uchifamba carefully, kana uchitaura carefully, kana uchigara munyasha, zvenga zvakaipa ndava kune vari kuteverera, madream killers, kuda kuuraya chinhu, marriage, kune vari kuteerera. But ndinoda kutenda Mwari pakati pavavengi pana Juda. Yes. Amen. Anoronga kuti ngati mukandei mugomba behind achiti ndozomubuditsa. Woendera mberi woti ko zvino tazviitirei? Ko tadii kumutengesa. Airtime vari kuda kukutengesa kuti wawane mari, but ane nyasha hatengeseki, ane nyasha haparadzwi, ane nyasha haamiswe munzira. Kana dai vaiziva kuti watiri kukanda mugomba tichazomupfugamira, vangadai vasina kudaro. Ndosaka uchizonzwa kumberi vakoma baba vafa, vanofunga kuti ivo vakauya nekuda kwababa. Woti zvino baba zvawafa, tichagara here muno? Iye oti as for you my brothers, you meant it for harm, but the Lord meant it for good. Ari kurevei? Ari kuti ivava vari kuronga, vari kuronga vachiti vari kukugona, but Mwari vari kuda kukupa testimony yekuti vakamboronga, vakagara matare, vakaenda pavakaenda, vakakwira mumakomo, vakaenda pasi pamatombo, vakataura vari pasi pemvura, vakataura vari muzvikuva, but it was meant. Kurava kuti zvimwe zvinhu zvakaipa zvinoitika, but Mwari anenge akapfekera chakanaka kuseri kwazvo. But panguva yokuitika kwazvo unogona kusazviona. Kureva kuti pamwe pacho uri preserved musituation yauri, but iwe unogona kusazviona, wotora sedisadvantage yeti Mwari anenge akaronga chakanaka kuseri. Rutha Naomi ari kuti Rutha andei handitika opanoti tigwendepi kusina vanorova, tigwendepi tisina kurima. Ndobva arova about 10. But tiri kutsvaga nyasha dzaRuth dzinoti muchimbuya umu mune nyasha. Muna mbuya baba, muchimbuya nchairo varume vakafira kuMoabhu, but muchimbuya umu mune nyasha. Ndobvati Mwari wenyu achava Mwari wangu. Muna Jesu mune nyasha. Vari kupisa nhasi panapa. Zita iri rine nyasha vana vaMwari. Ana Jesu ane rugare, ana Jesu ane security, ana Jesu ane kurwirwa, ana Jesu ane kukunda. Saka uchizoona pamuimba achiti zita rinodzikinura nhamo, varwere vanoporeswa, zita rinodzikinura nhamo, varombo vanosimuka, zita. Kana ndinaro zita iroro handityi and handivhunduki. Pashayika keyboard man yakomana zita rinodzikinura. Alright. Muimbi wedu kuFM obva ati ndiani pane zamba wapfuga pandinoda ndepe kuti mutunhi dzindimwa, kureva mutunhidzi mugonesi, muyambudzi, mubuditsi mugomba, muchengetedzi wangu pakati pavavengi. Imagine kuti wakamuvenga kwenguva yakareba sei, vangadai vakati ngati mudzwinyirei mumba, vangadai vakati but pakati pavo aiwa naJudha handemu. Right, tikabva ipapo ka atengeswa ukoko, anonotengwa kumba kwaPotifa. kwaPotifa kwaanotengwa uko, ari kutengwa kubva kumba kwababa kwaaidiwa
kwaakanga ari pamwoyo wababa. Maikandeya, I'm back in Zim. Thank you for watching. Agumba kwa Potifa ava muranda. Ari kumba kwa Potifa ari muranda. Haana kuti ko hope dzangu dzandakarota. Nokuti apa apfeka bhachi reuranda. Titsanangurire mufundisi. Right. Inini semuchengeti vevasungwa. Remember, ari kutengwa achinowa slave. Bhaibheri shoko raMwari rinoti chaaibata chose chaiendeka. Kusvikira Potifa azviona kuti mumwana uyu mune nyasha. Hello. Saka do not worry kuti ndiri muranda. Rega kunetseka nekuti nini ndiri muranda. Chaunobata chose chinoendeka. Whether uri house girl, ndiri kutaura kuvasikana vebasa. Alright. Bata neutsvene. Mumba mevanhu. Mumba mauri kushanda imo. Alright. Whether uri kucleana matoilets. Powerful revelation. Tsvaira matoilets iwayo neutsvene. Whether uchiri kuita basa rekuti vanhu vanogona kurasa pamarara pauri kuda kutsvaira. Ita neutsvene nekuti Mwari vanoda kuvimbika muzvidoko. Muzvidukuduku izvozvo. Ende unozatsva gurudzo inoti akatangira kusora. Ndobva aonawo kwaunzi no. Maitira aita garden iro ndeye munhu ane nyasha. Ndobva apinzwa mumba. Ndava ungotangi ku. Ndobva promotion yatouya. Ndobva yauya. Kusvikira awe pedo. Saka mufundisi unoreva here kuti kana tikatanga kupinda pabasa. Maybe patiri kushanda, maybe tiri varanda. Unofanira kushanda zvakanaka even uri kudondo kwawanzi shanda uri. Usatange kuchiva zvokuti office yazomira zvakanaka yazodii. Nokuti kana ukatanga kushanda zvakanaka uri kudondo kwauri ikoko uchibata nesimba. Even pamwe pacho pamwe uchitopiwa mari shoma noturi muranda but ukabata nesimba wakavimbika. Muri kutaura kuti Mwari anowanza nyasha. I was once a house girl. Alright. I was a maid. Tsanangura imfundisi. For 10 years. Ndakatanga kuita musikana webasa. Mamutare kuchikanga. Ndichichengeta mwana, ndichitengesa majuzi. Ndikaita neutsvene. Ndichinamata kuti Mwari nerimwe zuva. Vaone musikana wangu. Saka dzimwe nguva vana vedu vanoshanda mudzimba vanogona kungoti arega ndingozviitawo ameno vachirovera vana vachiita sei. Mwari vanoona kuvimbika kwako muzvishoma. Hello. Ndikanochengeta mwana ainzi Simba. Mamutare. Okay. Anga ane impairment. Ndichimuda anga ine impairment, anga ari muDown syndrome. Ndichimuda nemoyo wese. Vamwe vasikana vaisiya vamusungirira masofa, vamwe vasikana vaisiya vamudii. Mai vake vaibuda vachienda. Ndikamudzidzisa rudo, ndikamudzidzisa kudzikama, ndikamunamatira. And I think Mwari vakundidzorera mukombe. Saka ndiri kukurudzira vana vaMwari kuti vimbika muzvidoko. Ndokuti kana zviombe zvacho zvauya hana yako airovi. Hello. Amen. Saka Joseph akavimbika muzvidoko kusvika aiswa mumba. Ndokubva pauya bhachi rechimaiji. Ndikuona vana vedu mazuva ano vakubatwa nezvimabig mama. Vachida mari vana vedu vari kumayunivhesiti. Vari kunzi zvimabhenteni, wachipuwa zvimavhitsi wachinzitenderera nacho vachiita sei. But ane nyasha haachengetwi neizvozvo. Anoti ndiri pauniversity. Accommodation iri kudhura. Asi ane nyasha. Wenyasha muridzi wangu. He who started the works in me should see me through. Chimai chiyelobhoni. Ndokubva chada kutanga kubata mwana. Chagurudzo inoti anga akanaka pameso. Hello. Glory. But ndiri kufarira Joseph. Anoti zvimwe zvose ndakatenderwa kubata, but not you. That's true worship. Mwari vanotsvaga vanomunamata. Mweya nemuzvokwadi. Zvisinei kuti vanga vari vaviri mumba umu. Ende mamwe maservants ose avharirwa panze. Iye ndiye anga ari wemukadzi. Zvaigona kuitika pakashayiwa mavhi11. But iye anoti zvimwe zvese asi chivi handisi kuzobata. Handibati. Dai Mwari vatibetsera.
tine mamwe masituations anouya kwatiri achiita unga ari favorable. It was very obvious kana dai Joseph akabvuma kubatwa anga achazonzi idya izvi imwa waini yamambo nekurarawo pamubhedha wamambo nekubata bhebhi ramambo muri kuzviona. But iye anoti handibate chemberi. Chakaitika pana Joseph ndechekuti akatya Mwari first. Vanhu hatichatyi Mwari taakutya vanhu. That is why tichinzvenga vafundisi tichiita zvinhu zvedu mufundisi hana denga. Iwe itya Mwari. Ndobva ati zviri nani kuti bhatye risara. Dzokera kuna Job ainga akarurama achinzvenga zvakaipa. Maza Satani zvaakatoita. Satani akaziva kuti pane chinhu chinonzi soul, pane zvinhu zvinonzi upenyu upfumi. Saka anogona kutendera kuti pfuma but soul ndakatora. Ndosaka uchiona vari kunyika vahanyanyori nanyaya navo. Agokutendera kuti iwo kana wada kunamata chiita rombe. Saka uzvibvunza kuti kune ini ndiri kunamata ndine urombe. Asi manje watakada kana tamuda nemwoyo unorevesa anochengetedza mweya wedu agotipa zvakare zvinobatika nezita raJesu weNazareti. Hello. Amen. Ndosaka shoko raMwari richiti zviri nani kuparadzirwa zvimwe zvinhu zvose asi ndichisara mweya wangu. Muimboti ndinochemera mweya wangu. Hello. Amen. Saka Joseph anonditira zvakanaka, especially amadivhainasta tiri kutaura nyaya yemayouth. Ndakaona vamwe vachigumbuka kuti handina kutengerwa valentine. Aiwa tine ropa rakaverera pamuchinjikwa. Iroro rinodarika kupfeka zvitsvuku nekuti kupfeka zvitsvuku haisi saini yelove. Unoona ruva nemunhu asingakudi. Unoona kupfekedzwa hembe tsvuku nemunhu asingakudi. Ati pane ropa rakaverera pamuchinjikwa. Iyeye Jehovha akakuda ndosaka tichiti zvaringana kana ukarangarirwa naJesu. Hello. Amen. Yes, tinoona kuti ari mujeri ari kumba kwaPotifa. Ndobva mai vaPotifa vafunga zano. Vakati mukomana uyu sezvo andiramba kudai chiregai ndisare. Ndakabata bhatyi. Ndisare ndakabata bhatyi rake. Evidence. V11 yekuti mukomana wanga achida kundibata. Ngavasare vakabata past. Asi inini ndaenda. Oh yes. Ngavasare vachiti vaimbodai. Asi inini ndaenda. Ngavasare vachiti ava tinovaziva. Asi inini ndaenda. Uye chero ukabatirwa past yakabatwa nemunhu. Yes. Hello. Kune vanhu vanoita holded ransom vana vavanhu. Muma relationships wakomana nevasikana. Pamwe madanana pamwe madiwa watorwa mapicture waita sei. Woramba wakuthreatenwa. I've got your photos. Kana wakuchata ndichamabudisa. Itasara wakabata mafoto. Wenyasha. Ndewenyasha. Chaplain mozati ndiri kungonzwa because imi mataura maminutes akawanda apa. Indanifunga pamwe Joseph aitonzwa pachinzi vanoreva ndema. Aima muparidze 30 minutes musina kuimba simdanzo. Zvanzi nachaplain panapa. Ngavasare havo vakabata bhachi. Ngavasare akabata maphotos. Ngavasare aine machats. But wenyasha. Aenda. Mweya wangu. Ine nofunga Joseph akatoti amusiri mamai matanga kusara makabata bhachi. Nokuti kana wakoma vakasara vakabata vakarisa ropa. Wakanoti mwana aparara. Saka pane vanhu vari kuramba vakagara muma abusive relationships. Nekuda kwekuti ari kuti akandishandisa. Takatovata tose. Saka zvino ndogozoita sei? Ari kuthreatena kuti ndinozodai. Zviri nani kuti asare akabata izvozvo asi iwewe. Mozachapinza mutaura. I once cancelled someone. I were in an abusive relationship. But what this lady told me, zvakandibata. Was kuti murume uyu akandibatsira mai vangu varwara. Asati andiroora. He would pay my hospital bills, he would do everything up until mai vangu was neglected nehama dzavo. But he would stand with me. Kusvika panguva yekuti mai vakaita sei vakafa. Saka ndiye akava munhu ndakasara ndakabata paari. Ndokubva azondibvisira mari. But every time yanga kuzouya achindirova achindiabusa, he would always remind me mai wako
wako ndindarapisa mai wako. Saka akaita a long period of time akabatirira in that relationship achingozviudza kuti but munhu yeshua akamira neni panguva yekuita sei panguva. Saka ndoda kuti shuwa murayire vanhu kuti akomana pane zvimwe zvatinoramba takabatirira zvinenge zvisisina basa. Kana vachisara vakabata bhachi ngavasare vakadii vakaribata. Nawo chero kugamuchirika kwangu kwakambonetsa because wandaimbonwa nawo waya waitikire here shuwa ungaite mufundisi wakatorega here shuwa. Saka but denga rine nyasha dzinozosvika pakuvazivisa. Tiri kuenda nenyaya yaJosefu. Yes. Dzinozosvika pakuvazivisa kuti chatakakanda mugomba hachifushiriki. Iseed. The more yamunoisa ivhu ukangonaya chete chatobukira. Vakachaedza kukufushira. But vaofushirike zvekupa. The more soil they put. Yes. Mvura ichingonaya chete. Ndosaka tichiti rain. Jesus reign. Rain Jesus reign. Hallelujah. So akabhatiza. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Jobhu ainzvenga zvakaipa. Zvoreva kuti zvakaipa zvinouya. But tirikuda vakomana nevasikana vanonzvenga, vana mai nana baba. Tirikuda chembere neharahwa dzinonzvenga. But anotigonesa kunzvenga ndiJehovha weNazareta. Jesus of Nazareth. Mwari mugonesi. Mutunhidzi wedu. Hazviri kuti hazvibuyi. Iye asadanwa. Alright. Asi bhaji ngavasare naro. Saka vasara vakabata bhachi mai avo. Amen. Potifa anouya anosvika mai vachichema. Kuti koenda ava zikanzi Jose wenyu uyu Jose unotorwa unokandwa mujeri. But Bhaibheri shoko raMwari rinoti wakaramba. Jehovha Mwari vakaramba vainaye. Ende sekuziva kwangu inini muri chaplain wavasungwa. Nyatsotitsanangurirai upenyu. Wakapindwa naJoseph. Mwanasikana anoimba anonzi Dorcas Moyo. Alright. I love her so much. Yes, Dorcas Moyo. Anoti vasiyei varonge. Alright. Asi vachadi vachakundikana. Koita umwe anoimba vasiyei varonge avo ngavaronge. Kana una Jesu chining'ina usambotya. Vasiyei varonge avo ngavaronge. Right. Ndakutonoitsvaga ngavaronge zvavo. But kana ndina Jesu ndisatya ndotonoitsvaga yaMathias Mary. Abatwa. Agara anga achangobatwa nokuti slave ukatarisa even uyu mukomana wekutiza wekuzonzi napo ndiri kumudzosera kwaBhanabhasi ndiri kumudzosera kwauri anotoudzwa napo kuti iwewe uri muranda enda unotsunurwa zvakanaka handitika namaster wako uregere kuita upenyu hwokutenderera. Abatwa vataura but ndine chinhu chandinofarira. Jesu igweta redu anotimiririra tinyerere. Inini Bhaibheri shoko raMwari harina kutiudza kuti mashoko akataurwa naJosefu because zvataurwa nechimama. Saka conviction nema-V11 anga aripo. Akanzi nebhachi rako rasara mubedroom muinner house wapinda sei. Saka evidence was overwhelming. Saka pane mamwe masituations muupenyu hwedu ekuti evidence inoita kunge iri overwhelming. Mwari woga. But Jesu idombo. Nari. Jesu idombo. Kusikira nari. Jesu igweta. Jesu igweta kusikira nari. Jesu igweta. Kusikira narini. Mwari vaiziva havo. Uye Mwari vaiona havo. Manerano ndiri kutaura kune vana vaMwari.
kuti Mwari vanoziva havo vachitaura zvausina kuita vachipa evidence yausina kuita maloya epanyika achimira mukoti magistrate wachiti the evidence is overwhelming but tine nyasha dzinodarika evidence yavanavadenga rinomirira vanhu varo iye ndobva ati kana ndichienda mujere as long as ndiri kuendera utsvene ngandiende. Jesu murevereri, Jesu mumiririri. Amen. So if you are suffering, asi uchisafa, uchisafira utsvene, kingdom ya Mwari, let you suffer. Verdict ya roho. Zvikanzi guilt is charged. Ndobva sentence yadini ya roho. Isusu munyika medu vanobatwa nema-attempted rape kana kuti chi tinovaisa kunonzi kuma D-class. Atinenge tichiti isusu ndo vabatwa nemhosva dzakanyanya. Saka kuma D-class kune ma-conditions ako atingazvitsananguri zvedu pamhepo nokuti hazina kunyanya kukosha. Ma-conditions acho haasi nyanyori favorable, akasiyana nevanoenda kumunda. But anoti Joseph achipinda mujeri anoti ndini wandinaye oti hakuna hama kupinda Jesu hakuna ndopaimba akati ndi Jesu vano enda neni kwese kureva kuti nemujeri Jesu vanoti bazira mupenyuwe isu tinoda kuimbira Jesu ndokumupambira nokuti hatizivi rimwe zita. Iye ndobva aenda naye nokuti kudii vana vaMwari kuna anoenda newe musituation yose pana anoenda every situation. Jehovha waIsraeri anoenda newe ngoro dzafaro dzichitevera mumashure anoenda newe uchiiswa mugomba reshumba anoenda newe mugomba reshumba wachifutsa moto une matanda anopisa anoenda newe. Jesus ndokubva aconvictwa ndobva apindamo. Kazhinji kana vasungwa vachipinda mujeri kekutanga vanenge vachipanika vanoita sei but ane nyasha musungwa ari different. Hello. Saka apindamo ndo patinonzwa kuti murindi wejeri. Hatichati magadi jeri mufundisi. Izwi raishandiswa munguva yeudzvanyiriri takuti maofficers kana kuti vachengeti vevasungwa. Zviri kunzi muchengeti vevasungwa akanyanya kumuda nyasha dziri pana akadiwa naMwari. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Esther akanyanya kudiwa nomuchengeti wevasikana. Saka kana nyasha nefevha yaMwari inewe inongoita kuti udikike kunyange uri munzvimbo isinganyanyi kuti munhu ari kunzi anga achida kubhinya ari kujeri mai Potifa attempted rape. But muri kuwanikwa muchengeti wevasungwa anovada amuda anoita sei anomurerutsira. Mwari ngatirerutsire mweya mutsvene ngatirerutsire manera ngarerutsire vana vaMwari vakaiswa mumatrongo avasingazivi rerutsire nezita raJesu weNazareti ndokubva aapoindwa kuita cell staff. From the cell staff ndobva aitwa stage. Kuti akaitwa yellow stage, kuti akaitwa blue stage, kuti akaitwa red stage hapana kutsanangurwa but tinongonzwa kuti akamuita mutariri uye mutungamiriri vavasungwa ari mujeri. What am I saying? In the situation that you are hardly praised but you are not crushed. Saka mukomana achiti chero wandisiya ndiri mupenyu kundisiya ndichizi ndoyairova zvake akati chero wandisiya ndiri mupenyu ari imomo akabata zvakare basa rake ari musungwa neutsvene.
because kana mukanga muri vasungwa venyaya dzakadaro kashoma kuzotsanangurira kuti ndarota ndazodai. Saka ukaona vanhu vachienda kwaari vachitarota vakamugamuchira, akagamuchirwa ari mujeri. Vanhu ngavakugamuchire uri musituation inonzi vanhu ava vakaraswa, vanhu ava they are fugitives, vanhu ava they are condemned, but Mwari ngaawanikwe musituation yauri kukondemwa. Yes. Ande mufundisi glory ari mujere imomo ndokubva mambo warota hope. Hope dzakarotwa namambo. Saka apa tachitaura bhachi reslavery kuti tine mumwe munhu matinonzwa kuti takasungwa. Yes. But muimba anoti Jesu wanodambura makashu, Satani wandisunga anodambura makashu, Satani wandisunga. Vechirungu voti there is power in the name of Jesus. Patinoda panoti to break every chain, to break every chain. Kuti murengetani Break every chain, break every chain, jacket break every of chain. slavery. And Glory to Jesus. paita varota. Mambo ndobva arota huko. Yes. Iye ndobva adudzira, handei pakududzira. Yes. You know vanhu vafundisi nevashandiri vaMwari taakuda kududzira zvinoda kunzikwa navanhu. Yeah. Hello. All right. But Joseph anotaura chokwadi kuti iwe mubiki zvawarota izvi Yes. zoreva kuti hausi kuzorarama. Haana kuchengeta kuti zvinongana ndikamutaurira because imhosva kumedical kuya meno kune vanorapa. Kusataurira munhu kuti stage yamari madai chero zvazvo zvichisingagamuchiriki. Yeah. But iye anoita semuprofita uya wakuinda kuna David. All right. Hello. All right. Abata maiya yaigeza. Saka Joseph ari kupinda neutsvene mujeri. Neutsvene. Ari kuti hepe dzako dziri kuti takasungwa here. Takasungwa. But iwewe mubikiwe. Ende zvakazadziswa. Musvini wewaini zvika ndaona wabuda iwewe. Wadzoserwa pabasa. Ebedi tiri muoffice. Ndobva atobuda. Yeah. Ndobva atodzoserwa pabasa. But pane mazuva ari kutaura. Andiri kuda kubatsira chechi yanhasi nevana vaMwari vanhasi. Yes. NeZimbabwe nenyika dzose dziri kuteerera. I can see some from Jamaica. Yeah. Vari kuDubai. Kuti do not compromise the word of God. Amen. Don't preach it to suit them. Yes. Taura shoko rinoendesa vanhu kuna Mwari. Glory. Usabata zvisinei newe. Anotaura zvokwadi kuti ndaona imi muchifa. Vadikani ngatitaurirane chokwadi kuti chivi chinoparadza. Yes. Zvasingaiti kuudza munhu akasungwa kare kuti uri kunourawa. But unodudzira according to mapuwirwo zvazviri ayayaya vapiwa pamweya muhope. Ndo paanoirasa manje. Akumboti wewe kana wabudawo iwe musvini. Yes. Sezvo uri kuenda pamberi pamambo. Enda unondirevererawo kuti handina zvandakatadza. Ropa raJesu garitireverere. Akanganwa kuti ndina Mwari vakandibvisa kugomba. Yes. Ndina mambo wakandichengetedza mungoro yavaMidhiani. Yes. Ndina mambo wakandichengetedza ndichitengeswa paflea market. Ndina mambo wakandichengetedza mumba maPotifa. Ndina mambo wakaita kuti ndidikike ndiri mujeri. Arwadziwa. Oh yes. Oti kana wapamberi pamambo. Enda unondirangarirawo. Wadikana atirevererwi navanhu. Jesus. Nokuti Bhaibheri shoko raMwari rinoti iye achibuda akabva anomukanganwa. Don't rest your faith kutsunurwa kwako on people. Pana vanhu akati zvandadudzirawo. Ndinofarira mukadzi weShunemi. Anoti handidi kurevererwa pamberi pamadzimambo. Glory. Ndigere murugare. Kusvika Mwari varatidza muranda kuti mumba muno hamuna mwana.
tisabatwa nemweya wakabata mwanakomana ukuda kurevererawo kuda kurevererwa navanhu tinoda kurevererwa navanhu usatsvaga kurevererwa navanhu usatsvaga kurevererwa navanhu ndava vanhu uchiti vakureverere vanotowedzera kuroverera glory to Jesus vanomukanganwa but wenyasha ungamudi wenyasha ungamuitei wenyasha ungamudi anogara munyasha bhaibheri shoko raMwari roti nokuti iye akanga akadanirwa kwekurota Mwari ndobva wagadzira escenario yekuti kurotwe ndobva n'anga nevaroyi nechinyi vabva vatadza ndobva uya azotondera kuna Mwari vanotitondera nenguva yavo. Do not rush, do not panic, do not shiver, do not go astray, do not backslide. Kuna Mwari vanotitondera nenguva yavo. When the time is right, I my Lord, I the Lord will make it happen. Hello. Glory to Jesus. Amen. Vatadzavo apasipo pane nyaya takuenda pajaketi rake rekubuda. Hanzi ndobva officer wauya prison officer munoti mawadha kana tangaridzi ndobva auya akati pane zvaitika uko geza kana nyasha dzako kuloketa unochinja dzavanga wakapfeka ndobva achinja prison gap zvikanzi ngaakweshi zvikanzi ngaabvise ndebvu ipapo pane revelation ipapo mambo hapasvikwe nezvese zvese hapasvikwe nedzeusungwa hapasvikwe nedzakanyorwa kunzi bigras hapasvikwe nedzakanyorwa nechistage chevanhu panosvikwa nevakageza zvikanzi geza ngaote ngaabvise dzeusungwa zvichinamata chiparidza kudai manerano bvisa dzavakapfekedzwa navanhu bvisa dzakanzi biglas bvisa dzakanzi hure bvisa dzakanzi aite bvisa dzakanzi rombe bvisa dzakanzi chigunduru bvisa chakanzi abudirire nezita raJesu weNazareta weya mutsvene manerano ngakurure idzodzo apfekedze dzinosvikwa nadzo pamberi pamambo zoreva kuti pamberi pamambo hapasvikwe nevane tsvina hapasvikwe nevanenda nyangwe zvazvo izvo zviinda tisisatauri nezvadzo because takuita zvinhu zvakasiyana nenguva yakare hapasvikwe nevane bvudzi rakaita zvose zvose hapasvikwe ndobva agezeswa zvikanzi let's go ndobva anosvika to cut the story short ndobva anosvika kuya ndobva apiwa bhachi rokuti unosvika pamberi pamambo wakapfeka ndobva anzi bvisa dzejere dzawakapfeka kureva kuti ane dzaakapfekedzwa dzejere right now there will come a time because chabli munombotaura kuti muupenyu ini pane pazvakambooma pekuti maifunga kuti mimi hamuzokwirawo ndege but kana nyasha dzaMwari dzasvika Jehovha Mwari uyu ndewe nyasha vanokurura vanokurura dzeurombe ndozvinoita nyasha vanokurura dzewausgero vanokurura vanokurura dzekuitira vanhu maricho vanokurura vokugezesa kana wakugezesa woenda pamberi pamambo asvika pamberi pamambo mambo vanoti handisi kutaura dzandakarota vanhu vane dambudziko rokuda kutaurirwa zvimwe zvinhu zvinotaura vanhu pamusoro pako ndiwo unenge waudza mambo vanodiitira zvakanaka vanoti handakanaka hindi handisitoziva ndiri kuda anondidudzira zvandakarota mumba mangu pausiku hutema ndivete saka munotaura kuti mambo vakarotiswa hope naMwari ndobva Mwari vaviga hope idzi kuna mambo kune vasingazivi Mwari nevakomana vese vaizvitwa dudzi rehope ndobva dzavigwa bhaibheri shoko raMwari robva rati chapter 45 kana ndaenda mberi kwako I'll make the crooked ways straight ndichazarura ndokupa zvakapfigwa zvakavigwa zvakavanzwa zvonzi izvozvi zvakavanzwa izvi zvakagadzirirwa isusu unotenda glory preach it mfundisi Joseph akaita sei mfundisi akatora nguva
yekutsvaga Mwari. Speed ndo imwe inotiuraya. Ndokubva adzoka pamberi pamambo, ndokubva adudzira, ndo patinonzwa mambo vakutaura mushoko raMwari kuti end ndifaroka said to Joseph, no man shall step his foot in the land of Egypt without your consent. Kana favor yaMwari yapamusoro wako inonza authority. Hanzi ndo zvinoita nyasha kusimudzira zvakazvidzika. But zviri kusimudzwa kubvepi? Kubva kugomba. Ndakauya ndiri muranda. Kubva paflea market. Akomana. Kubva mumba mapotifa. Kubva mujeri. Inzwa mashoko akutaura mambo. No man. How step his foot. Hakuna anouya. Pameni pari kutaurwa nzi nevaIjipita vacho. Ndiwo to immigration. Ndiwe wa chief immigration officer. Kureva kuti hakuna chinopinda. Iwe usina kutendera. Dzanyasha but kwadzabva mufundisi, dzabva kubhachi, dzabva mukuvengwa, dzabva mukukandwa mugomba, dzabva mukuitwa sero pafree market, dzabva mukuda kubatwa uruweki namai vaya. Mwari vanotirangarira kumberi, tochizoona vaya baba vaya vekutuka hope, nevekumuvenga, nevekumutengesa, nevekukanda mugomba, Jesu wangu, nevekumutengesa, preach it mufundisi, vachirohwa nenzara. Nanditenderani zvangu. Alright. Nevanhu vanoti vavengi vako ngavafe. Alright. Ndinonzwa zvangu hama dzavo dzichidaro. Alright. Ndinotenda mushoko rinoti the Lord will make your enemies live. Alright. Not because they are too good. No. But to see you prosper. Mwari vakachenge. Ngavararame. Judha navakomba vake vese. Kuti vazoona. Kuti vaone kubudirira. Chinakewo. My enemies out there. Watch my status now. Wapei mazuva akawanda panyika, vagoona kubudirira kwangu. Ndifungisa. Wapei mazuva akawanda panyika, vagoona kubudirira kwangu. Mazuva akawanda mazuva akawanda panyika, vagoona kubudirira kwangu. Nemunhu anoti muvengi vangu ngafe. Alright, saka vavengi ngavasafe. Ngavasafa. Let them lead. Ngavararame. Muimbi wehime FM oti hatidzityi hondo dzedu dzose dzinokundwa neve dzigozouya, kureva kuti dzinodzoka. Hadzidzoki neruvengo. Akandiramba ngaarambe akatarisa. Dzinodzoka. Ngaararame nokusingaperi. Kana akandiramba achindisiya, achiti achashupika. The best revenge is to love your enemies. Love your enemies. The best revenge Jesus is to love your enemies. Joseph's brothers. The best revenge is to love the brothers who hate you. The best revenge is to love iye nokuti wazviiti. Ndo pavanorohwa nenzara. Mwari vazviita deliberate. Alright. Varohwa nenzara ndo kumbotsvagurudza mumasenderaiti kusvika yapera. Vapinda muEgypt. Iye anovaona ovaziva. Unoziva strategy yakaita Joseph ndinoida. Haana kuti vauya manje. Chirega ndichivashowera bling bling. Ndichivaradza kuti ndini munhu wacho. Ndichivafinura. Kana Mwari vakuropafadza, kana Mwari vakurwira, kana Mwari vakusumudza, havasi kukusumudzira kuti vari kusimudzira kuti uvaratidze kudenga kuna Mwari. Ndo panoitika zvose zviya achibvunza hake kunga asingazivi. Achigadzirwa tafura. Jaripi, achivapa chikafu achiti chimbodzokerai, achiisa kapu, achiita sei. But pandinofarira ndepapo. Anoti endai munouya. Plus Joseph haana kutanga kutaurira veIjipita. Hello. Anonza akaenda pake ega. Akachema. Zvimwe zvinhu zvemudzimba dzedu hazvingozudi kuti muchaona vakandivenga. Haana kuzivisa. Akaita zvinhu zvake, akaisa kapu, akaita sei, akadiri. Right. Kusvikira patinonzwa kuti akatumira shoko. No, akataurira mambo kuti vamunoona ihama dzangu. Saka uri kudzisirei
dziri munzara. Pane message ipapo. Alright. Waunoshare naye. Alright. Ukaona achikukuchidzira kuti bata munhu, kaurisa munhu, haana Mwari. Iwa neshamwari inoti saka uri kuvasire. Vari ikoko. Ndimamba. Mweya Mutsvene ngaakutaurire kuti saka uri kuregerere kumukwazisa. Mweya Mutsvene ngaakudetsere kuti nei usingamuti makadini. Ndava kune vamwe vanhu vatakati I don't care. But manerano Mweya Mutsvene ari kuti chingokwazisa. Kupindurwa kana kusapindurwa. Kana kutengerawo chikafu. Kana kutovatumira chikafu munguva inobudirire. Ivavo vacho. So, vana baba vanonziuya. Vanonziuyai. Plus pane pandiri kufunga kamufundisi. Munoziva kuti vakoma zviya Joseph akarota zvisote zvingani 11. Vakoma vari kuuya vari 10. Ini ndiri kufunga kuti Joseph ari kuti hope dzangu dzofanira kuzadzikiswa. Munana uyu kauyu ngauye wakakwana. Because vakoma chavairwisa kuda kuti munana wake usazadzikiswe. Kana ndakarota muri 11. Aiwa uyai muri 11. Dzokanai munotora mukomana. Unoza kune vanhu vane system yokuda kuti munana usazadzikiswe. Mawire muri 10. Inzwa mashoko ataura mukoma. Ari kuti uyo manje uyo kana mukati asari. Na baba tichanopindirana. Ndava tine mumwe anomutevera. Akavarwadza kare. Saka tikaenda nenyuzi dzekusara kweuyu, baba vedu vakutonofa. Komana. Ndopatiri kunzwa mambo vari kuti ngavauye. Dabai shoko raMwari roti vakapuwa nyika yakanaka. Vakagara. Baba vazofa. Unoona kuti vanhu vanokuvenga vanongogara chero ukavaitira futi zvakanaka. Mumwoyo mavo vanongogara vasina pfungwa dzekuti kuti akarevesa. Ndopatiri kunzwa vakoma vakuti mushure mekubangwe baba vanovigwa. Kwavakati ndoda kuvigwa. Vakoma vanoti saka taparara. Because maybe Joseph anga achitichengeta. Variko vanhu vanodaro kuti ari kundipa nekuda kwekuti anoziva zvekuti ndini ndakamurera. Ari kutipa nekuti anoda kunyengerera zvakati. Ari kutipa nekuda kwekuti zvakazodai. Aita izvi nekuda kwezvakadai. Joseph ndopa anovaunganidza. What aid for you, my brothers, you meant it for evil or for harm, but God meant it for good. Mwari vaiziva kuti kuchauya nguva yakadai, kuchauya sizini yakadai yokuti imi muchafa nenzara. Ini ndigowa mudzikinuri waIsraeri nemhuri kunzara. Kureva kuti zvinhu pazvinoitika mukati muupenyu, people need to understand and to realize kuti at every point in life you are putting on a jacket. It can be a jacket of many colors. It can be a jacket of slavery. It can be a jacket of imprisonment. But kunokwana nguva yauchapfekedzwa jacket rougavhena. Mwari vakugadzirira tafura. May be there today, but joy will come in the morning. This is what we are ministering to you today through Chaplain P. Vari kuti upenyu une mafezi vanhu vaMwari. Zvauri mufezi yekutambura nhasi, chirega kufunga kuti ucharamba wakadaro. Mwari vanoisa zvinhu mumaphases. Kureva kuti iwo Chaplain vari kuti zvamunondona nhasi ndichiparidza kudai. Anda kutanga ndakadai. Ndaitombowa house girl. Ndakatombowawo nepamwe pandakashanda mupurazi. Ndichiita maricho. But yanga iri nguva yacho. Nhasi vanokwira ndege vachinoparidza kunana UK, vachienda kunana South Africa. Ranguva yacho. Saka toda kuti iwe urambe uchinamata uchiziva kuti your season will eventually come. Ramba wakaita saJoseph. Akaramba akavimbika pamberi paMwari. Usarasa tariro, unogona kushandira munhu asingakubhadhari zvakanaka. Vamwe vanotanga kuba kuti hasi kundibhadhara saka rega nditange kuba. But Joseph ari mumba maPotifa wakashanda nesimba akavimbika. Chaplain toda kukutendai. Thank you very much for the live broadcast today. And we want to promise that we will have more of these live broadcasts. We want to thank even the viewers out there. Tinokutendai nekuti pasina imi yanga isingatomboite live. But toda kutenda nokudza Mwari rambai muchinamatira preach the word. Kuti shoko raMwari chatinongoda isusu chinangwa ndechekungoti shoko raMwari ripararire riende. Saka at this moment in time regai ndipe Chaplain vagotinyengeterera. Manga muchiti pamoyo penyu pane shungu. Ndandine
ndandine shungu pamwoyo chaizvo pamusoro peupenyu hwaJoseph pakurarama kwake. No, mamuchitaura nyaya yekuti makagumbuka chaizvo manzwa something about me. Okay. Pakurarama kapa Chaplain pane zvakawanda zvinoitika mukati muupenyu. Yes. So maybe because of our closeness mubasa raMwari mukushumira pamwe chete ndakateerera a certain video clip yaitenderera yaiva viral and in this video clip Chaplain pakashandiswa mashoko echirungu aituka munhu anonzi Chaplain P. Zvanzi zimukadzi riya harizivi zvarinoita is a motivational speaker necromancer. Pakashanda mashoko mamwe ekuti pandakamanzwa mashoko aya ndakabayiwa ndakavhadzwa mumwoyo zvekuti panguva iyoyo ndakatanga kana kudedera nehasha ndikati but how can so called a man of God in quotes insult another man of God? Because Bible shoko raMwari rinoti kana munhu achiparidza Jesu akati if that person is not against us he is for us. Saka maybe dangotora mukana uno Chaplain imimi clip iyi ndoziva kuti makariona. Pamakariona muchitukwa muchishorwa muchirwadziswa ndodawo response yenyu ndizive kuti because nyika kane vanhu vanotarisira kuti munhu anoresponda vanhu vanovhunduka takavhunduka tese saka takatarisira kuti Chaplain vacharesponda kuti tinzobva kwavari kuti ko iyo necromancer yatanzwa yatizive chirungu chinoti spiritist spiritualist men on 19 words zvanzi imimi you are not a woman of God. Zvanzi nyika yakatukwa nokuti ikakuonai inoti imimi muri Chaplain but zvamunoparidza sorry zvoinda kuva emotional but the video clip muchidimbu Chaplain. What's your comment about that? Handisukwanisa hangu kuti nitaure zita remunhu wacho but imimi when you listened to the clip yamaitukwa what ndoda kuti nyika inzwe what's your response? Because inini ndakatanga no. Yes, what's your response? Izvozvo tinozvisiyira Mwari. Ngatizvisei kuna Mwari. Okay. Maonero avo ngatizvisei kuna Mwari. Regai titende Mwari nekuda kweshoko raJoseph remafeza atinopinda. Let me pray. Father, in the seasons in life, seasons that we are experiencing drought, but tinotenda kuti munoinaisa panga pakaoma pachimera zita renyu munzi chipanda pakaoma. Tine masizini ekusungwa but ndimi mutsunuri wengetani. Tine masizini ekuvharirwa but pamavhura ime hapana anozopavhara. Tine masizini ekusimudzwa kana tasimudzwa ngatikurangarirei, kana tasimudzwa ngatirangarirei vasina, kana tasimudzwa ngatisarivenja, kana tasimudzwa ngatisadzorera zvibhakera zvatakakandirwa. Nyasha dzenyu dzitichengetedze, zvichengete vana venyu muzita raJesu. Good night to all the viewers. Thank you very much. Amen. Toda kutendai mukana watawana nhasi manhero anaenda vachangoburuka ndege but ndangovati no handei paFacebook page penyu timbonoshumira Jehovha timbononamata Mwari but toda kutenda Mwari zvatanzwa panapa. Ndoitwa Reverend Zulu. Most of you were coming inbox mbichitiko Chaplain vatukwa toda kunzwa kuti vari kudii ndosaka ndavabvunza pano ndavabvunza manzwa mhindiro yavo akati hazvinei hazvo izvozvo we cannot respond to that but we leave it for God. Saka ndo mhindiro tapiwa naChaplain whatever zvamune manzwa zvataura pamusoro pavo izvozvo zvanosiyira kuna Mwari. It is God who will judge who is the man of God, who is the woman of God. Chedu isusu Chaplain kuparidza Jesu bora mberi Christ crucified. Amen. Hakuna zvimwe zvatinogona kuita but kungosimudza zita rake iye Jesu Kristu kwete kuti tisimudze vanhu. Mwari wokudenga akuitire zvakanaka. Please watch this space for more videos and may God bless you. Good night. Good night. Hatingaendeka tisina kuimba naye Chaplain. Hanzi Jesu ndiye anoenda neni apedzisa ikaka kandibaya chaizvo.
Jesu wano enda nesu esetino enda Jesu wano vanotibazira upenyu hwedu tinoda kuimbira Jesu tichimupa mbiri nekuti hatiziye zita inokunda iri. Glory be to God. Kurugata